Right, muri Zimbabwe makadiko kuma timane nyika kwese kwa muri zita ndonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So mufaro wangu kudai kusangana nemi pachirongwa chino ichi. So nhasi tine imwe nyaya tinayo yandisati ndazivawo inini kuti nyaya yedu yakamira sei. Asi ndinovimba kuti patinoya nenyaya panapa tinopanana mazano then tobva tabatsirana kuti nyaya yedu ibude zvakanaka. Nhasi ndina mama wandakagara nawo pano vane nyaya yawo yatiri kuda kuti tinzwe kuti yakamira sei uye tinoigadzirisa sei. So tinokutendai rega tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere. Mama makadi? Takasimba makadi. Tinofara hedu kuri sei kunoko? Kunokunani zvako kuri sei kwamunobva. Aiwa kwakanaka chaizvo. So muchidimbo takanzwa muchitaura mukati mukoma T1 chimbosvikai kuno pane nyaya yamuinayo yamuri kuda kuti munge muchibatsirika imimi pachenyu. Mungatitsanangudzire kuti zvakamira sei? Ya nyaya yangu yakamira yakadai. Yakaitika muna 2020. Okay. Ndakati ndasiyana nemurume wangu 2015. Ndakazoenda kunogara kumusha kumadziva nevana vangu. Okay. Kunosvika 2020 kunosvika 2019. Ndiri ikoko. Alright. Saka ndakazoomerwawo neupenyu nokuti sisi vangu nemurume wavo havashandi vandaigara navo. Pandafunga kunotsvaga basa. Okay. Ndawanwa nomwe muzukuru wangu anogara kushamba kunoitwa kwaChakonda. Saka zvadaro ndakatooneka ndakasiya vana vangu nemukoma wangu ndakaenda kushamba basa. Ndasvika basa ndakazoenda 2020. Okay. Ndo pandakasvika papanzi kwane COVID. Saka kubasa kwandaenda kwekwe murume wacho nakabva anditi sezvo kwane COVID handichakwanisa kuti ndikutorei ndaida musikana womushopu. Okay. Pandazvitambira zvadaro muzukuru wangu akabva anditi zvisinei gogo inini ndinotengesa mubhoma ndinotengesa saka ndichakupewo kamari kestart kekuti mumbobatsirika muchiodha zvinhu zvenyu muchitengesa kunze. Okay. Kune kumwe kunoitwa kumadziva amaini kunotengeswa kune makorokosa. Okay. Zveshuwa akanditambira zvakanaka akandipa mari yestart muzukuru wangu iyeye ndasvika imo mushamba. Okay. Zvadaro munongozivawo sevakadzi tagara takazoendawo pamwe patakaenda kunoshandirwa nevamwe baba vanditi ndikuona muri kuchema nemisodzi pamatama chii. Pandatsanangurawo zvimatsanangura zvanzi mai ndaona pauya munyaradzi haazokunyaradzai. Okay. Kune murume achauya akapfeka zvinhu zvenavy blue kubva kumakumbo kunosvika kumusoro, bhutsu navy blue, trousi navy blue, t-shirt ndizvozvo. Saka mukaona murume asvika mutambirei ndiye munyaradzi wenyu. Okay. Ari muprofiti. Muprofiti ari kudaro. Ndidaro. Okay. Sezvo ndandagarawo semukadzi ndandagara nofunga 5 years ndisino boyfriend ndichingotengeta tuvana twangu. Saka takagara dzinenge 3 days ndabva kunoshandirwa nomuprofiti iyeye. Murume zvesho akabva auya muzukuru wangu angaenda kumasowe wandaigara naye. Saka akabva asvika achiti ndoda doro. Okay. Because mucovid aitengesa vanhu vaitengesa mumba zvechitsotsi kuitira mapurisa. Ndizvozvo. Okay. Saka asvika akabva anditi ndikuda doro nengi black label. Coat. But ndine eco cash. Okay. Pandamuta alright. Ini nomainda ndinewo problem yevana unditumire vana sisi vangu mari paeco cash handisina. Ngatama tondibatsira boss handinachi. Handina mari. Handino mari ndienda kupai kana mtoda cash mundipochi. Mundipa ndokuisira mundisa eco cash ndokupai cash. Okay. Akabva abvuma murume uyoyo. Saka murume ndiyasana naye akabva auya wandakaprofita muprofiti uye. Akapfeka zvinhu zvakadaro. Saka takatarisana nemurume uyoyo. Inga akapfeka izvozvo zvakataurwa nemuprofita uyo. Okay. Akatopfeka mabhutsu ake mateke navy blue, jean navy blue, t-shirt navy blue necape navy blue. Vatonditi zvandakaita ndaisa mari ndatumira mari kwaari nedoro raaida akabvaona zita rangu. Okay. Vangoti Naomi vatatarisana vanyemwerera nepandanyemwerera. Okay. Vaenda nekoti rake akazodzoka kechi2 vatenga futi rimwe tichingweta maitira yayo yekuisira mumafoni.
H3 ndo paakanditi iwe pane zviri kuitika. Ndikati chii? Kanzi ndakufarira. Unonzi ani chichi? Ndikati zita ndo rabuda ramuri kuona. Kanzi une vana vangani? Vandataura ndine vana vangu 3. Okay. Saka zvadaro akasvika manheru aripo murumo achitenga doro rake. Muzukuru wangu bva azodzoka kumasowe. Abva kumasowe takapinda mumba vatataurana nyaya yenini nemuzukuru wangu. Kune murume uyu akagara pamuti uyu so muchiti ndiye ndakaprofitwa kuchechi uyu. Ndiye murume uyu inofunga dai vandakaprofitwa namadzibaba. Kanzi gogo shuwa, saka madzibaba penda sei vanoona. Saka mamuti ndakati ndamubvuma bhosi ndamirirawo ndounoziva nzvimbo mupi uno. Asi so kuenga atokanda here kuti ngatidanane? Anga asati akangonditi ndakufarira. Okay. Alright. Akabva muzukuru wangu achinja, akabva azomudenza pauya pavheranda pataigara. Abva vakwazisana. Vakwazisa zvanzi ndimatenga doro nekokechi. Zvanzi chichibva anofunga nemuzukuru wangu vaizivana. Zvoyo zvongoti vaingozivana. Zvanzi bothi wero uri kugara kumazuva ano. Zvanzi ndiri kubhindura mazuva ano ndokwandiri kubasa. Zvanzi ndakuziva mawarova chichi nemuzukuru wangu vaizivana. Patazopinda mumba nemuzukuru wangu akati gogo munhu bho uyu botsera hatina namaproblemu haagari kuno kuenda hatina problemu naye. And zvinhu zvese zvamutora zvakatwa nemuprofitika exactly zvakaita sei zvakapfeka. Ende migogo muri munhu agara 5 years mambozvichengeta. Ende vana venyu vakura. Kana yachikudai asina mukadzi mudei tikutaurana tiri vakadzi mumba. Zveshuwawo kwakatoti svibei ndakubika panze. Taibikira panze. Akazouya akati ndine matemba angu da kuti mundibikirewo sadza. Zveshuwa ndakamubika zere nematemba. Patakatanga kutaura ipapo patakatanga kunyengana taapanze. Akanditi mukadzi wangu akatsikwa nebhazi. Handina mukadzi. Saka enda kufarira zvangu. Andati alright asi ndichafunga. Kanzai hapana kufunga bhoza wasi mwana mudiki watokura. Unongodudza kuti nondide kati haundide. Pamba pedu pamhiri apo panoitwa pazvirungurira takangoyambuka bridge. Panoitwa pazvirungurira. Kana uda unoona vabereki vangu tinoenda unoona vabereki vangu natete vangu vachiri vanzvadzi yake. Unogara ipapo. Ndakati alright. Nofunga kuma 9 akabva azoenda. Bhoza aifamba nebike mudhumeni munhu. Akabva azoenda zvake. Tabva tapinda mumba nemuzukuru wangu batatisana kutaurirana. Takangoenza tiri masame age. Asi ndiri gogo yemuzukuru. Batataurana nyaya zvanzi gogo ndaona kunge munhu boy ende munhu anofara. Munhu ari right. Ati alright kana wandisimbisa ndozvitambira. Yanga iri July kana ndisingakanganisi. July. Ipapo nakuzodzoka kubva aenda ipapo. Akazodzoka August. Asa ndakanga madate. Asi maicommunicate. Tatapanana zvedu namba. Chingotaura chingomubvunza ndangomunetsa nenyaya yekuti hauna mukadzi here. Bhosi ndakashungurudzwawo pamarriage yekutanga. Saka ndizoshungurudzwa kechi2 hazviiti. Uye vana une vangani akandiudza kuti ndina Kimberly Mimbai ine 3 vemukadzi wainzi akatsikwa nebhasi. Ndine 5. Ndati alright. Vana vangu unozova vachikwanisa here kuvachengeta. Zvikanzi pandinokwanisa ndinokwanisa. Saka azodzoka gasuye manheru yayo. Takaona masikati ese tikaswera tichitofara tichididi. Akanditakura nebhaiki takaenda mumusha mavo. Ndakaonana namai vake natete vake. Mukatozikanwa kumba kwavo. Tikatopuwa maintro akati yanonzi Naomi mama. Shamwari yangu. Pamwe achazova muroora pano pamba. Takafarirwa namama vake vakandirongedzera nzungu tumagrosari. Akati atafara. Saka nguva iyoyo kwakabva kwazoya sekuru vake vaigara kuBulawayo. Nesekuru vake nehanzvadzi yababa vake tete. Vakasvika tiripo. Nezvokuti tata kutodanana taamurudo titori kuchigadheni so chine maorenji. Muri kupisa yenyu rudo ikoko. Tichitaura nyaya zvoti. Tasvika munongozakana vanhu matanga kudanana tinokundana mbundana tichita sei. Ndizvozvo.
Zvadaro tikabva akazonditakura nebhaiki akadzokera kwandaigara. Manheru ndichataura zvese kuti handizongotaura. Aiwa taura ya sunungukai. Manheru takabika takadya takapiwa rumu nemuzukuru wangu akati ava vasekuru saka ndinovapa ruremekedzo rwavo vajiri panze ngavajire mumba yobva vanogara zvavo panze vasikana ibva ndapinda naye mumba patadya tadya kuma 9 musikana muzukuru wangu bva nditi agogo kwadoka ininiwo ndine shamwari yangu yada kuita sei kuvata mukomana wake saka imimi tine rumu yataimbobhadhara kuno kumwe kunoitwa kumadhumeni imomo mushamve imomo pachakonda saka kumadhumeni kune rumu yataimboita vasikana vaitawo zvemadhiri avo saka rumu iyoyo yakasununga kuti muire nasekuru ikoko munovata motakura machira zveshuwa takatakura machira edu takaisa pabhaiki takaenda nemuzukuru mumwe anosiyana neuyu tanoratidzwa rumu yachona tasvika kuya ndanditika mwana kangu kamusikana kagrade 5 ndakabva ndakawaridzira pasi subva tavata zvedu kenga chiri kadiki ipapo kanga grade 5 kenga tori grade 5 grade 5 patapinda murumu imomo chakaitika ndechekuti iye aida sex neni musi wacho ini ndaisada nekuti ndaitira kuti asaita testwa akanditi nditori right ropa rangu rakachena zvese chichi zviri mubhegi nogona kungokuratidza akati aiwa ini handisati ndakuda zvechi bhosi handisi kudzivira kana zvefamily planning kana zvechi handina uye matesti akangokosha kuti iwo ndoziva ropa rako ini woziva ropa rangu ndizvozvo tozivana kuti takachena tese but nofungawo pamwe munhu anga ane shunguwo handizivewo ipapo ndati alright saka handi tinogeza ndati haina handigeze kumaraini ndinotya kugeza kumaraini ndati sei chegangu ndoda sei ndinogeza inini pandanogeza pandadzoka but mupfungwa mangu ndiri ikoko ndakanokera mumwe muzukuru aigara ikoko kumadhumeni pandamutaura nyaya yangu ngati agogo imbomira ibhosi makabva kure muchishupika munogona kutsotswa maprofita aya anogona kutinyepera futi takungotaurawo nyaya ndizvozvo saka imbomira kuita sex naye kati shuwa hazviiti ndazopinda murumu mangu tavata zvakamuremera saka akabva andibata ndochokwa chandauta kuti akandibata ini ndaisada asi akatondibata akaita zvaakaita apedza ndakamuka ndakati bhothiwe zvawaita handina kuzvifarira zvachose watondimbunyikidza bhosi handidi bonde rakadai kanzaiwa mangu atinda kumatesti kana kuda kubata chokwadi pandanoudza vandatomuka futi vandanokera muzukuru wangu vandanomuudza ndikati ndozvandaitwa kuitira mangwana pamwe pane zvinenge zvinoitika ndozvaitika vatoseka kati agogo matokura izvi zvisiyanai nazvomunhu mukuru asi ndeda unasoti zvibude pachena kuti ndozvaitika ndaitoita futi kamwana kangu bhosi ndaikapa respect ndokunyanyanya pfungwa dzangu dzaiva pakamwana kangu zvadaro takazomuka kuseni takatakurana nebhaiki redu takaenda kwataigara ikoko ndakasvikawo ndakatsanangurira muzukuru wangu chaicho wandaigara naye kanti agogo hazvina basa munhu anokudai uyu handisimbona pane problem pangotenga tumagirosari twake akaita sei akataura kuti agogo iwo ndoakumbira ruregerero nezvandavaita asho wangu asingade but ndikumbira ruregerero ndamutadzira zveshuwa anga asingazvidi but chinenge chaitika ndini anoona inini ndozvitambira tagara chingodanana chiuya chingoitawo zvataita izvozvo menge makuchitoita henyu takuchinatsodanana manje takudanana chiuya chita sei takuranamba mwati aiti anotamba sunuka tomboenda kunotamba sunuka toita sei hama dzake dzese aitodziudza mukadzi wangu chichichi indainzi mukadzi akaita sei akatsikwa nebhasi wake ndozvandaiziva kuti mukadzi akatsikwa nebhasi tagara ndakazobata pamuviri asi ndisingatozivi kuti ndiye pamuviri vandisira meseji iye ari kubhindura akati Naomi nepamuviri usazopabhisa
ndakati ndoziwenzi nema inandirana pamuviri bcause ndikutogeza ndozoita kubata pamuviri sei zvanzi une pamuviri zvandikutokutaurira izvozvo ndakaita zvesvika stress but ndaenda kunwa mumadzimai vanoshandira ndichingosvika unopfugama zvikanzi amai mune pamuviri musazopabvisa ndati handina pamuviri handina ndikutogeza madzimai ndikutokuratidza handina napamuviri zvanzi mune pamuviri tautopatsikisa kuti patsige motenga mazai mukaka nesoda chichi zvavakanditengesa ndikati munhu wacho ane pamiri pachona anondida here anozondichengeta here bcause ndinotoshupika nevamwe vana kudhara zvikanzi anotokuchengetai zvakanaka haana kana problem atangoitirwa munamato ipapo zvinongoziva zvemadzimai zvatinongoitawo madzimai bvazouya akazouya kumba bati kumuzukuru wangu uyu achiita kuti agare panapa ndakunomutsvagira imba ngaatsvage imba ye30 kana 40 Alright, ko iye kwake kwenge kwakaita sei? Inga asiri kukutora achikuendesa kumba kwawo sei? Kubhindura. Akati ndinozoenda. Mataura aita aita unozoenda tabhisirana. Alright. Adzimwe nguva itombondita andei asi ndaitoramba itonta ndokugura kutosvika kuti uri pabheki unopfeka helmet musoro inoenda ndisina. Asi ndaitoramba ita kure kubhindura kubva kumushamba ndiri pabheki. Azviite. Saka ndakazotsvaga imba yangu ndatsvaga imba yangu tumari tongu twandaitengesa twetwe inini ndega ndimakatsvaga imba yasipo ndakatobhadhara nemari yangu inini vandatenga mubhedha wangu vandatenga wardrobe ndini nemari yangu inini vatatowana imba yangu vandakutogara ikoko mapoto ndakapiwa nemazukuru zvimabhaketi chichi saka imwe mari yanga ndasara nayo vandatuchitumira sisi vangu ndikati sisi ndakuisira mari yevana vechikoro ndichangoramba ndichingodaro ndichisa mari ndizvandaingoita kagirosari kangu kandaida kuti ndivhure shop ndakazvaya motikari yemukomana womusikana iyeye akanosiya kumba kwasisi kumadziva osiyira vana ndamu 5 months kana ndisingakanganisi ndopandakaisa message inini usiku zvokuma 8 ndangonzwa kakurwadziwa ndati abhotora ndiri kurwadziwa uri kuuya here mangwana tiende kuchipatara amina pane pana jambere amina pandeti haana kundipindura panga kuma 8 kuseni nombo yapa iri pa 5 months ipapo haana kupindura tikati chibva ndaedza kufona yaisadairwa foni handida kuzvizvitira shungu patinogara panze ndavanzonogara panze so pane chimwe chisitubhu kuseni musikana wandaigara naye akanzwa foni ichitoringa patoti dhogi wenyu ari kufona gogo pandatatora foni patanda ndiye zvikanzi imbomira kufona imbomira kuisa meseji ndikati sei zvikanzi ndinzwisise ndikati alright masikati zvokuma 12 ndopandakaona meseji yemukadzi ainditi akanditi makadii makadii vari mumabhodhi makadii yani vari mumabhodhi tikati peri makadiiwo ndakatoipindura meseji iyoyo zvinge zvakaperera ipapo zvimwe zvandichansoyeuka zvinge zvakaperera ipapo akazofona mukadzi uyoyo ufunga vanga vari vese nemurume wacho iye akangoisa meseji kuti ukafona usadaire wakataurwa mameseji ngopindura zvokuti ndiri murimi ari iye bhodhi bhodhi enga ari mudhomeni saka imi mainzi muri murimi apa manje munhu akudzwa wanzi muri mukadzi mukadzi uyu saka zvadaro akauya kumba vanditi Naomi sorry ndinoziva zvinorwadza but usabatikane mukadzi ariko kubhindura akadzoka tataita 6 months tisiri tese pane zvainetsa asi ini ndinokuda zvakadaro ndakutokukumbira regerero kuti ndakakutadzira ndofunga ndakabva ndata bhothwero usadaro nekuti uchitanga kudanana neni
ukanditi mukadzi akatsikwa nebhasi kwazouya kubva kubhindura abvepi ndo zviripo asi ndinokuda kana akanyora mameseji kana akatuka kana akafona usadaire ingonyarara okay nekuti kune mameseji akatobata ndasingati ndachiita mameseji ako alright saka kunyepa kwese kwakuti uri murimi but kumba kwatova nenyaya okay una ndakarohwa nemugoti anga akazvimba umu achindarohwa nemugoti nemukadzi okay ndangoti alright zveshuwa madhezi ayo ndoona kuti ipapo pacho madhezi acho emurume ega ndandakanyakupusa ndautaura chokwadi ndakanyakupusa ndandakapusa zvisingaiti ndaitoitiswa zvese ngei madaro kuti minge makapusa ndandakapusa ndakapusa saka ndakazoenda unoudza muzukuru wangu ndikati ndo zviripo zvandanzwa nabotherowi ati agogwa zvina nebasa rese iye chero achikudai ende ataura kuti mumusete sei musadaire okay asi isu zvataura nezvekuti ande kuvabereki vake vachiziva kuti mimi ndo zvamava maane dumbu ende vabereki vacho vazotiudza kuti shuwa mai ana vacho variko here takaenda kwamama takanosvika vakatonditambira vakati hezvo ndo zvamave vakafara pandavatsanangurira nyaya yangu vakabva vanditi isusu muroora tinokuda simatambira takangokuta ushuya muno mumusha achitipa maintro kuti ndemusikana wangu pamakapiwa maintroduction pekutanga vana amwene wengu asina kutaura kuti murume wenyu ainga ambori nemukadzi avana okay avana kundiudza alright right vanditi isusu muroora tinokuda nekuti mukadzi uyu wabhothi uyu anotonga bhothi iye nevabereki vake okay saka isu hatitomudi kudzoka kwaakaita takatobatikana kuti adzokerei asi tichazvigadzirisa okay usazvidye mwoyo semunhu akazvitakura unogona kuita bp alright mwana akatsva anhu ndangoti alright mama ndazvinzwa asi ari kundituka vanditi forward yamameseji ese kuitira mangwana vasazoramba vandaforwardira tete vavo hanzvadzi yake mukadzi aituka iyeye achituka inini okay achitaura zvakawa aituka kubva kunzara kunosvika mubvudzi achitaura kuti kune vaitozviti ndivo Naomi asi vari pasi apa ndikutonzwa kuti kune nhumbu kuda nhumbu nekuti wakada wakanzwa izwi rekuti mudhumeni wakati ndavawana baba vakasimba mangishaona kwazvinoperera okay mashoko aya akangoramba achingotaurika pese pese achingoisa mameseji ndisingadairi bonza ndisadairi alright for sure ndaidaira but azoendawo kune mamwe masowe ari ikoko kwachakonda paseri so ndo pandakasimudzwa neumwe muprofiti akati mai avo vakazvitakura simukai ndandapa 8 okay simukai pandasimuka zvikanzi nhumbu yamuinayo ndiye murume womunhu but ndaona inini mafa nenhumbu iyoyo kana kuti mwana afa okay kuti munyore zvinhu izvozvo pasi pakabva patanga kuchema vanhu vese vemweya pasowe ipapo vakachema vamwe vaiuya vachinditenderera vamwe vacho vachindiyeresa dumbu ndakatadza kuzvibata ndakachema saka kuno umwe muprofiti wekuchishapa akazotarisa kuti ubatikane okay nekuti chatakuda ndechekuti iwo urarame nemwana pazvaonekwa zvatofumuka alright ndopakatorwa dota repazambara dhaga reipapo pachechi mashizha emuhacha unonzi marodzi emumbumbu okay zvakabhoirwa ndakanzi ndinwe chidzivire mwana ndakaitwa zvaizvozvo ndakamwa zvinhu zvipi izvozvo ndikati zvapera ndazosvikawo kumba pandamutsanangurira ndopakanditi iwe usateerere zvemaprofita anotokunyepera mwana iye uchatomuzvara zvakanaka kana iwe wacho uchararama usateedzere maprofita ndikati alright ndofunga kubva pa8 papo 8 9 10 ndakambodzinzwa ndine 9 pandaenda kuchipatara ndakaendeswa ndofunga pese pandaenda kuskeo ndaingonzi mwana akaita bridge okay both ndaisafamba kunosvika apa kubva panapo kunosvika apa ndaigunobva famba
3 minutes ndisvike apa. Dumbu ranga rakakura, mwana achingonzi akaita se akaita bridge akacross. Saka pa9 akanditienda kusikana, pandaenda zvikanza mwana akacross. Saka zvatakuta nezvekuti mwedzi yako zvayakwana takuchita kuti tiite operation, but panodiwa 800 okay kuti uitwe operation. 800 yes. Yes. Kushamba hospital. Okay. Pandamisira message ndikando zvataura. Ndaura iti but ndogona kufana kwana 600. Pandakwira ndakanotaura na doctor futi waumwe musi. Ndati murume wangu atanokwanisa kwana 600. Ndiri kwanisa kuti operation. Zvikantoda mari yakakwana. Saka ndina kuziva kuti pandiri kuenda apa pachipatara ichi pane hama yemukadzi waBothwell. Okay. Saka pandaidhindisa kadhi aiona zvese achiudza mukadzi waBoth. Okay. Kuti nasina umangari pano zvakazodai mari iyoyo teneti ranga ndatengerwa zvepreparation akabva anditumira kuWhatsApp achitopisa. Ni manje mukadzi. Okay. Akapisa teneti nezvemwana. Mari ndatoenda kunoita zvandiri kuita nevana, ndotochinja masofa angu. Okay. Mukadzi waBoth. Alright. Hazvina kundirwadza. Ndofunga pa9 ipapo handichaziva kuti ndakasungwa here kana chii chaiitikawo ine handichaziva. Ndakati 9, 10 ndamu 11 months. 11 ndo pakanzi pakaisa message Bothwell akati Naomi usazvishungurudze uchatosununguka zvakanaka zvisina operation kana ndauya ini chazokusunungura. Ndiye Bothwell ngari muprofita here kana kuti aita sei? Atori muprofiti. Chitori chidhakwa. Okay. Alright. Zvikanzi kana ndauya ndichazokusunungura. Musi wandinosvika ipapo ndichakusunungura, ndomusi waunotosununguka. Ndikati Bothwell usadaro nokuti ndiri kurwadziwa. Apana zvandichakwanisa kana zvandaiita handiti. Ndaiti ndakagara 2 minutes kana 3 minutes ndomira. Ndakamira 10 minutes ndofanira kunge ndichirara. Nguva zhinji ndandangogara ndakaita sei? Makarara. Ndakavata ndisakwanise kufamba kana chii, handina chandaiita. Okay. Ndaitoitirwa nemusikana wandaigara naye ainzi Kumbi. Airojawo. Alright. Saka padaro akazouya masikati atenga bhaketi dhishi remwana, ndingangotanga kutenga zvezvefuture zvemwana bandipa $80. Akati $80 ndiye chikafu, moti mutenga chikafu chipi. Kana munhu wakataura naye papo kana akaita sebhango musabhaiki rake baaenda. Okay. Akabva azochidzoka aenda ipapo akachizodzoka ndomusi asati adzoka akandinyorera message yekuti mwana anonzi Patience musikana. Okay. Zvandakazvita mumashure zvezita izvi. Alright. Azouya umwe musi kuchitonaya. Inge kwainaya mani, kwainaya. Ndichanatsoziva. Ndandisipo inini. Akaya ari masikati ndisipo. Akazisa mameseji ekuti ko imimi munonyepa kuti hamufambe, hamugona kufamba mune dumbu iro changoona madhu makavhagwa hamupowani. Ndikati ndiri museri machona mevamwe vangu vari kundivaraidza. Zvikanzi tichadzoka zvedu. Ndozvaakangoita. Vachizodzoka kuma9 usiku. Okay. Paakasvika ipapo ndopandakatanga kudzimbwa nenhumbu. Akangomwa mvura yake pandisvipira padumbu. Nhumbu yatotanga kurwadza. Nhumbu yatanga kurwadza. Okay. Vanamutsa maidhenzewo Kumbi vandaigara nawo. Joyce musikana mumwe anga asinawo murume aigara ipapo. Akati nawo marwadziwa. Saka kunowanika mota ndekupi. Vanhu sakati aimi musatitire mafanizi manini. Kurwadziwa kuri kuita sei vakanzi vachiita operation. Kanzi ari kurwadziwa zvokuda kutoenda kunosununguka. Vanoudzawo vamwe vanhu vopa next. Ndike ndasiya dzimwe nyaya.
Okay. Ndasiya imwe nyaya asi pamwe chazoitaura kumberi. Alright. Panomutsa mai Kero ndo wanga wane mota. Vandatakurwa nemotikari kuedzwa kushamba. Ndisvika kushamba ndakasvika kuma hafu 4. 5 ndichisununguka. Okay. Ndichisununguka kudaro kuna nesi nanasana vanouya mumaso mangu vakabata kadhi rangu vavati ndimame mudhumeni, ndimanyoresa kuti murume wangu mudhumeni. Ndikati ehe ndini. Apana ndakakotama izvo ndikurwadziwa, ndakangosimudza musoro mbicha ndakati ehe ndini. Svikanzi alright endei kune vamweko. Ndikati gogo handina chandichakwanisa kuita. Svikanzi ngatoti utore vhesi, kaheti, mabhotisi nepkin wega wosvika utozvisa pabhedhi pako kuitira kuti pauchazvara kamwana kako kako tiwane kuita sei ukapfekedza. Zvese ndaizvita ndakatsinzina, ndakatokambera kubva uku kwandaibva bhosi mune muchimbopesana vainhumbu kudai. Vandanotora tunhu twangu twaitaurwa itwotwo vandatuisa pamusana pandakatogadzika vandatanga kukambaira natwo. Tumwe tuchidonha vamwe vangu vachinhongawo ndichienda. Saka dhokota vauya vanditarisa vakabva vati munhu asununguka ega anofanira kutochekwa. Okay. Kadhi rake rakatonyorwa wane mari chairi kupi. Svikanzi murume wacho tambotaura naye akati ane 600. Hanzi hatikwanise izvozvo. Zvaita kunge zvine chivanhu so handinzwisise zvaitika. Alright. Vandati vandatariswa ndatariswa hanzi haasi kukwanisa kuita weti. Saka taakuisa kapaipi kekuti weti iende muchipaipi muchinhu chavakandisa so vakandisa kapaipi. Okay. Saka pane chigubhu chinenge chienda weti yayi. Kuti ndichikwanise vangatoti tikwanise kucheka kana nokuti weti yakabloka. Saka kuti weti yakabuda yese tokwanisa tomucheka mukati nekunze. Okay. Tikwanise kubudisa mwana bhosi mwana anenge atoneta. Manesi aidaro. Alright. Nguva iyo zveshuwa ndakarwadziwa zvezvokuti paizvozvi ndarwadziwa. Pandangoti gogo chandinokumbira ndechekuti kana ndakafa kune musikana ndogara naye kumbirai achengete mwana wangu. Ndoshona ndakangotaura. Svikanzi nhumbu ndozvadzinoita ndimbotakurirei nhumbu. Ndopavakabva vandibaya. Pavakandibaya ndakatonzwa kuti ndabayirwa chinhu chekuti miri wangu wese watonhora. Ndozvandakangonzwa kuti miri wangu wese watonhora. Okay. Jekiseni rechii ravakandibaya iroro. Alright. Ndopandakakwanisa kuti pavakandicheka vanoti vakacheka mukati nekunze. Ndofunga ndakaita simba nguva iyoyo. Ndakaita simba pandapusha mwana. Ndakatoona kuti mwana wangu akabuda musikana. Chandakanyanya kutarisa ipapo chandikuzwa kuti ndakatotarisa ndakaona anga nezvigumwe 6. Okay. Ende baba vake iye bhotsorwa chana nezvigumwe 6. Okay. Hazvezvo kuti kanongooneka kuti pane kanhamba. Alright. Ndata gogo mwana wangu mwana waizvanzi musikana. Ndikati pane zvigumwe 6 ndizvo ndakangotaura. Vatomisa paoxygen vakati toda kuti aite se afeme amedza mvura. Asi aingodai maoko zvezvokuti ari kungorasa maoko. Alright, like asina simba. Ngasina simba. Vatomisa nhengi pascale zvanzi chimwana ichihombe 4.8 ndikata 4.8. Ndozvandakapedzera kuzoziva izvozvo. Vandangokotsira ndichizomuka ipapo vatopedza kundisona nofunga ibati gogo mwana wangu ari kupi. Kwanga kuma 6 half 6. Svikanzi mwana ashaya. Asi vachindudza kudaro kune vamwe mai vanga vakamira pasaidi paoxygen pane vana vanga vari muoxygen vakangobuda vakaputiridza mwana. Saka vatongobuda
mwachari mashure mai vavo vakabata mwana iye vakangoputira mwana anditi mwana wacho mupenyu kana anga akafa handamboziva asi kune mwana akangobudwa akaputiridzwa nguva iyoyo nomwe anga ari mumashure mavo vachivatevera vachibuda. Zvese zvo ndakatozviona vandati mwana wangu ari kupi zvikanzi ari apo ada kutopfekedzwa kuti anoiswa uku nekuti apiswe makekisi aka akawanda achatoenda kumba panofanira tichataura toita sei. Ati alright vanda munomu hamusi kuita chibuda munomu uende mune vamwe ugeze uende mune vamwe pandangonogeza pandenda mune vamwe ndichinosvika kunogara munhu akaita first kundifonera ndimai Ana. Mai Ana ndevapi? Mukadzi waBothwell vanova mai guru. Zvikanzi Naomi ndakambokuti chii makorokoto nematambudziko maizviti ndimi varidzi vababa sazotamba neni aripi mwana akapuwa zita ari mudumbu vedu vasina nambopuwa mazita vari mudumbu. Iye mbva achizofonawo angofonera hama dzangu achifonerawo vanhu vekumba kwavo kuita kudidididi naana ndopa vaitovava kuti ndoda kuti vazomurwisa imomo muchipatara imomo handaionererwa nhasi ndopanda kuda kuti vachizomurwisa manje. Saka uyu Bothwell anofunga anga akuzonyepa manje kuti hama yame Ana iyi anga zvezvekuti vantu vamwe vanoshanda night vamwe vachiuya manesi anenge akazonyepera kunzi Naomi atobuda atotaurwa nehama dzake asi papi asi panapa atoenda kwaatoenda. Saka uri kuya kupi kwaunouya unomwana kupi murume aiti munofunga aitongomunyepera osakaita 3 days ndirimo BP ichiramba kudzika abude kana BP yake yakadaro. Zvadaro sisangu vakuru vakabva vazofonerwa day 3 yachona paaka kunosaina yeBothwell wachona akanzi bvanzi bamunini mafungei kuti tiuye tinoradza mwana. Zvikanzi ndikabox kemwana ndatotenga zvese ndaita motikari tatsvaga saka chasara kuzongoti mwana auye atorwe tonomuchemera. Saka tokumbira mai Ana kuti mwana tosvika naye mumusha kana varamba ndichaita kuti avigwe nemachawa. Sisimba vazviramba iye ngari muchawa here Bothwell muchawa asi muchawa. Zvikanzi kana kuti ndomupisa ndotenga diesel ndomupisa. Zvikanzi aiwa uye achiri mwana mudiki achada futi kubereka isusu kurudzi kwedu mwana apiswe uye hazviiti anofanira kunge achizozvajira chari yemwana paguva pake anozoita sei. Zvikanzi awa tindazvinzwa meguru tangomira kuti tipuwe mwana nguva dzichapuwa mwana asi iye ngaambobuda muchipatara aende kumba. Nekuti dhokota ndataura nomata BP yake yaraiti saka ngaachibuda pai muchipatara nofunga iye aitoti anga kutotenga manesi maonero andakazviita kuti ndingobuda pai muchipatara asaite madhiri ake. Bvatazongo anondisira bvatouya vangotakura mabhegi bvataenda vakatipa mari bvatatoenda vamaenda kumba. Anondisira manje ndo waifonera achipopodzana naye aibva kuno kudema achienda kushamba. Vaitukana zvezvo kuti paiudza namashoko vanhu asingatoiti. Patasvika kumba takamirira kubva kuseni kuma 9, 10, 11 nofunga kazoya kuma 4 achita process ndapedza saka tangomira kuti tipuwe mwana. Ndiye uyu achiudza vanhu vangu vari mumba. Apa vanhu vengu vakatomira kutoti mwana ari kuuya. Time aenda akazoda kuita hondo yekuti anditi akauya padhuze pangu bva anditi Naomi ndikufunga kuti mwana apiswe. Akauya padhuze penyu akati chii? Akati Naomi ndikufunga kuti mwana apiswe nekuti mai Ana vari kuvava. Vari kuti hakuna mwana wohura anovigwa mumusha naNaomi wako maita chipfambi chenyu kwachakonda ikoko saka hakuna mwana wohura anovigwa mumusha mani. Ndopandamupinda ndakati Bothi pamusha pandakasvika pasi pamai Ana ndipababa namai
Saka mwana wangu ane kodzero dzekunovigwa kubani kunoigwa bana semataurirwo atwa natete kuti mwana achavigwa kubani kune vamwe. Saka hawo kutombotana natete zvako utori nesimba saka. Ndopaida kurohwa navangu baba vanonzi baba Denzo vandairoja navo. Vasongobatwa nevanhu vanzi musamurwisi. Varova dhore reodrop. Vatora zvinhu zvake zvimapepa zvake zvokubasa. Bati handi munozviti varume. Sare muchitaenda wangu mwana ndakatopedza nezvazvo. Mama kuti makaunganire panapa. Ndokubuda kwaakaita. Okay. Enda kwaakaita. Vanhu vangosara hakuna kana akataura kana akaita sei nguva idzodzo. Vanhu vakangosara vakanyarara. Uyu wacho anondisira wachona ndopa akazongotanga vachiudzana nemameseji kuti kana waviga mwana oraiti sister akuzvitambira. Naomi ndakumbomutakura nekuti akaitwa mastishi haana chaari kugona kuita. Ndakumbira naye kudema. Vanozodzoka zvake mopedza nyaya dzipi? Nyaya idzodzo. Nokuti ari kuchema achiona vano vamwe panapa hazvizobudi zvakanaka. Zvikanzi musiyei mumba imomo. Achiri wangu ini asati awenyu kana ndazoitawo chivanhu changu. Ndopa achazoenda kudema kwenyu ikoko. Naomi pari zvinezvi achiri mumaoko mangu inini. Ndandakamuroora. Saka ndotoenda kumadziva ndonotaura nemadzitezvara angu kuti chataura nawo sei topedzerana sei. Mimi mutori mukadzi anenge Naomi endai kumba kwenyu. Ichipindura sisi wangu. Havana kupikisa. Vakangoita 3 days nofunga bva vazongorongedza vobva vaita sei? Bva vaenda. Bva vaenda pavandisiya. Alright. Pakundisiya kwavakandiita ikoko ndokwakangovawo kusara. Ndakatambura. Kwete kutambura tichinopuhwa chikafumbwa kwamai vake ikoko, mashoko achingotaurwa. Iye aisambouya kana? Anga asauyi. Kokutaura naye pafoni? Aingonti wamuka sei, uri semiri, unopora. Chema netariro mwana zvakatoitika zvakatopera. Hausi watanga kufirwa. Saka mwana akaita sei? Mwana haana kuzouya naye, iye akakutsanangudzira achiti mwana ndaita sei? Akandowiga akaita sei mwana? Akazongoti mwana ndewangu. Isisu ishoni atakangonza akangoti mwana wangu ndaiga nemachawa. Mwana ndewangu ina nditongerwe mupa mwana wangu. Okay. Saka hatitozivi kuti mwana wacho akavigwa here, mupenyu here, nekuti inini mwana wangu ndakamona ari mupenyu achidai maoko achiswa paoxygen. Okay. Ndopandakangozorara apa ndichimuka ndopandakona mai ava vaibuda vakaputira mwana vachienda ndizoradzikwa chitunha kunzi ndiye mwana wako. So ndizotasauri zvezvigumwe ndozvandisazongora kuti ndione kuti ndiye here wandakasununguka kana kuti haasi. Zvazvisiri mupfungwa mangu. Okay. Saka imimi kufunga kwenyu panguva iyi muri kuti imimi mwana uyu makachinjirwa here mwana kana kuti mwana wenyu akafa makazviona sei panguva iyi kana nemafungira muri kuzviita nanhasi? Pfungwa dzangu ndiri kuona kuti ndakachinjirwa mwana. Okay. Ndakachinjirwa mwana. Kana ndisina kuchinjirwa mwana, amai Ana yaiva muchipatara imomo ndo vanogona vakatouraya mwana. Vachitumwa namai Ana kuti urayai mwana iyeye. Ndopari kuya pfungwa dzangu inini. Okay. Saka makazomuona here both? Akazouya. Achindipa mari yerendi. Okay. Pamwe chete. Angoya ari masikati ndanomhangara nyaya yangu kwamambo bushu. Ndopandakangomona achiti ndauya handipindi mamambo, handitongwe kwamambo, ndava nemari yako yakuti yerendi iyi. Kana wazoti simbe tienda kumba kumadziva ndonoudza vana tezvara zvandichaita. Akazodzoka rimwe dhei futi pandigadzira tiende kumba kumadziva. Pandagadzira bataenda takasvikira kwasisi vangu vakuru. Vavataura kuti ndini ndandina Naomi, zvakaitika megu zvakatoitika, mwana wangu ndakaviga. Ndauya kunoti imimi meguru nabankuru monyorwa list nemadzite zvavo zvavari kuda, kana imombe ngani kana chii vonyora pa list vozondipa. Ndizvi zviri kudiwa kugara kwandakaita naye nekumupa nhumbu kwandakaita ndoripa. Mozondiudza. Saka sisi pane pavakada kuvhunduka. Vanozi vanovhunduka. Okay. Pane pavakada kuvhunduka. Iye anoti
iye akazonditi inini pakada kuvhunduka sisi wakwe papai kana kwandora ndichitsenga ndaitotsenga kamushonga kangu kuti kuvhunduka kwako kupera kabva vatotizizve shuwa. Saka tabva ikoko yanga takatava 2021 aifana kudzoka muri muna September. Angati takaenda muna September itodzoka October nezvinhu zvavanenge vanyora zvachona kana vandipa list. Hatina kuvata takabva tadzoka. Ndichingosvika mubhindura ndakabva ndaiswa meseji namai Ana yekuti kumba kune nhamo, kumba kunonhuwa nhamo, kunodyiwa nhongo dzezvironda. Yezvo maenda navamudhumeni vakupai chii, mapiwa mombe dzanga muchida nga mangodzoka 1 vatiudza zvese mudhumeni venyu ivavo nekuda kwenyu kusungisa varume. Alright. Saka muchibva ipapapo chakazoita kuti mimi mubude mumaoko mawo chii? Makazobuda mumaoko mawo zvekutoparadzana zvekutoti umwe kwake? Chakaitika ndechekuti ndizobuda mumaoko maBothwell. Tingati inini handaubuda mumaoko maBothwell. Asi kuti chikonzero ndizosiya kugara maChakonda ndakugara ndichinzi tiri kutsvagira mabhudhi auya kurwisa ipapo. Hama dzamai Ana dzaiva vachindituka, hure unohura nevarume varidzi uchafa kuti kukuraya ende uchangori kana wangofa. Saka inzvimbo yekuti yakashata, nzvimbo yaChakonda yacho haisi nzvimbo iri right. Ndo pandakazofunga kuti zvina nditsvage basa. Pandachimuudza Bothwell kuti ndakutsvaga basa pahandimisa, akati hauendi ndisipo inini ndifuna kuti ndichionekana ndoziva kuti urikuenda kupi nekuti uchiri mumaoko mangu. Vamwe vandaigara navo vakati musateedzere munhu aambokudai uyu, budai muendi. Kana achikudai achakuteverai kubasa ikoko. Saka ndo pandakatsvagirwa basa neUshu Ditete. Ndovakanitsvagira basa kunoko. Saka imimi panyaya iyi ndikuona kuti nyaya iyi iri kukudyai mwoyo kusvika pari nhasi, ende mwoyo wenyu hausi kuzorora nekuti muchitoitaura kudai ndikuona misodzi yenyu. Chii chiri kunyanya kukurwadzai panyaya iyi? Chiri kundirwadza ini ndechekuti chekutanga chinyanya kundirwadza ndechekuti ndizive kune mwana wangu. Angondiudza kuti mwana akapisa here, akavigwa nemachawa zveshuwa here, nekuti pandiri kufamba pari zvine zvipese ndakapfugama ndine chimbonzi kune mwana mucheche ari kuchema mumashure kwenyu. Mwana wani takuta kunge sekunge inini ndakauraya mwana. Tazoona matonetseka nembereko zvachose chose. Muchikuda kubereka here? Ndototaurawo zvandirotaurawo semukadzi. Ndizvozvo. Saka vanotiti tiri kuona mwana ari kuchema. Kwaya 2 Bothwell anofanira kundiroora sematauriro akandiita nemagariro akaita neni, ndishandisa kwaakandiita achivata neni nemwana waakandipa. Anofanira kunge achiita chivanhu chinoitwa, zvimwe mwoyo wangu ungambozorore. Vabereki venyu varipi? Vabereki vakashaya. Asi ndine mabrothers vari kumba kumadziro. Saka nyaya iyi makambomutaurirawo here Bothi kuti ndo zviripo? 1 ndaida kuziva kuti mwana wangu akafamba sei chaizvo. 2 ndaida kuti iwewe undiroore pakugara kwese kwatakaita muri mumaoko make. Ndinombotaura naye. Anotaura iye kuti dzimwe nguva anotaura zvakanaka kuti iwewe uri kufanira kunyaradzwa naMwari, neniwo ndiri kutorwadziwa kuti mwana akaendepi. Dzimwe nguva anoti inini vana vangu vanorarama, pamwe mwana wangu wakamuhura, saka pamwe hasi mwana wangu. Nokuti vana vangu ini vanorarama, ndina vana vanofa. Ndo mamwe mashoko anotaura. Mamwe mashoko ogoti uda mari yekuti ndikuripe kwacho. Ndo zvaanongopera kutaura. Saka paakati munoda mari yekuti muripe makambotaura amount here kuti ndoda mari yakati? Hamuna. Ndoga ndoda mwana wangu.
Pakaipa. Alright, ndoda kumbodzoka kumashure mbichana. Pane pamataura imimi kuti musati masangana na both uyu makaenda pamuprofita akati pachauya munhu akadai. Imimi makazvitarisa engari muprofita chaiye kana kuti renge riri renge rakarongwa. Pamuprofita uyu paakati pachauya munhu akadai ndiye ndaona munhu ane imba yenyu. Iye Botsenga akakutaurirai kuti imimi mukadzi wake akatsikwa nebhasi. Muprofita ndautona kuti anogona anga akatengwa. Nekuti ndakazoona kunge pane ukama iye muprofita ena Bothwell. Okay. Saka ndautona kuti pamwe muzukuru wangu ndangotaura pamwe muzukuru wangu anogona akandirongera nyaya idzodzo kuti nekuti ndasingada zvevarume. Alright. Saka pamwe akatondita kuti inini ndikagara nemukadzi mukuru. Achisha boyfriend. Saka rega ndiwo ndingomurongera dhirire kuti baite boyfriend. Okay. Dzimwe pfungwa dzangu. Asi pakuti Profita akatotaurawo zvese zvesita rangu randinaro ragogo. Akazvitaura zvese akati mune chipo chamunacho chakakura choti munogona kutonganzana wakawanda muchiprofita. Asi chiri kutsikirirwa nekuti pfungwa dzenyu hadzisi panzvimbo. Ndoga ndichiudzwa asiri yokutanga anondudza muprofita ere. Ndoga ndichiudzwa chiro pandinoshandirwa. Alright. Pakashata. Saka imimi mukadzi waBothi uyu mukuru uyu achikufonerai kuti makorokoto waifungidzira kuti mwana uyu unomubata, imimi makazviona sei pachitiko ichochichi? Muri kuti nyaya yakarongwa here kana kuti zvakamira sei? Panyaya yakarongwa. Yakatorongwa kuchipatara ikoko. Nekuti ivavo nesi vavo vandiri kutaura ndakaona ivavo ndakazotora namba dzavo mufoni yaBothwell. Nesi vavo ndichivaona vanenge pfungwa dzangu ivo mai ana havatozvizivi, vanenge vatodanana futi naBothi. Okay. Saka kuti idhirire kuti mwana akatsakatiswa here kana kuti waisada kuti mwana yeye ararame? Okay. Aiwa, tinotenda. Saka so mashoko enyu ekugumisira amuri kuda kuudza mhuri yeZimbabwe pamusoro penyaya yenyu kuti munge muchibatsirika zviri pamwoyo penyu nhasi, muri kuda kuti chii? Kumhuri yeZimbabwe chandingangoda kutaura ndechekuti dai ndagona kuziva kuti shuwa mwana akavigwa nemachawa here, mupenyu here, akapiswa here, ambori kupi chaiko kwaakamuisa mwana wacho. Ataura ari iye achiudza vanhu kuti zveshuwa mwana ndakapisa. Kuti mwoyo wenyu uzorore. Alright. So panogona kunge paine vamwe vanhu vanoda kukubatsirai panyaya iyoyi. Iye wacho ari kupi makagumisira kuonana naye rini Bothi wacho? Pandakamuona ndakatomuona mai manje asi tiri kure nakure. Ndezvokuti ndaitofamba ndibva kuEnd Richards ndiri kubhindura. Saka iye aida kuenda pakamotikari keRed so. Anzi iye akatondiisa meseji yekuti ndaambuya vangu kusanda kutiza ndaziva kuti unoti haundoneni. Muri muna May. Muna May. Akabva atongotiza nebhaiki rake achienda. Kubva ipapo nanhasi. Ko kutaura mese munotaura here pafoni? Hamutauri. Taura ini ndomboisa pameseji yekumutuka ndichimuti da mwana wangu. Okay. Alright. Ko vanoda kukubatsirai pamusoro penyaya iyi kuti zvikujekerei pamwe akuudzei kuti mwana akaisepi kana kuti akuripei pamhosva iyi, makasununguka here kusiya phone number dzenyu panapa? Kana kuti munotya kuzonetswa futi ne kana kuti vanoda kukubatsirai vanobata isi toda kuti muite zvakakusunungukirai, makasununguka here kusiya phone number dzenyu kana kuti? Phone number dzangu ndogona kusiya. Alright. Tidainzirei tinzwe. 047 063 45. Alright, aiwa, ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. So tinogona kuzouya futi tichizonzwa kuti zvakafamba sei kana kuti iye namba dzake Bothi wacho munadzo? Ndinadzo.
Alright, munogona kuzombotipawo tozombowabatawo tombonzwa kusaidi kwawo kuti wari kuti kudii. So thank you very much. Right, mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yetinge tinayo zuva ranhasi. Ndofunga manzwa kubva kwayakatangira kusvika patakasvika. So amai chiri kunyanya kuwashungurudza, chiri kuwanetsa ndechekuti mwana wangu akaendepi. Pawakangogumisira kuona, wakangogumisira kuti wakasununguka mwana musikana handiti? Asi kubva pawakangosununguka havana kuzombomuona kusvika pari nhasi. Saka wachindopomera murume wavo kuti mwana wangu wakaisepi, makapisa here? Ko kana akawigwa akandiratidzei guwa racho. Saka ndo pane nyaya yawo nhasi. Kufunga kwenyu imimi wangaite sei kuti mwoyo wavo uzorore? Ngatibatsirane mucomment section. Wanoda kuwabata wapeiwo mazano. Isisu tinenge tiripo tichinzwa vanoda kutibata kuti amai ava vakwanise kuzorora. Naini manzi adzisi nyore wakomana, inzwai kurwadziwa kwawakaita. Unoziva kuti kana zvikanzi mwana wako afa, ona paakafira, ona pawakamuradzika, zviri nani. Kana mukati akapisa, onekwa achipiswa, zviri nani, ndokuti mwoyo wako uzorore. Saka zvakaoma. Ngatisangane mucomment section, ngatibatsire amai avo. Wanoda kuwabatsira, phone number ndo dzawasiya. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba muchiteerera zvirongwa zvatinokupai pano. Tinenge tiine ushiri wekuti hama dzedu dzatinouya nadzo pano dzibatsirikewo, zvichida zvinogona kuwaitirawo zvakanaka, wakararama zvakanaka sevamwe. So thank you very much. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Mazvita.